Yeah. Well. Ini handichina nguva yekubhika masocha vanongotirova zuva nezuva ndapota vaibhosi vatituma ndivo kavakosha uchiuraya hama dzako. Ana zvakaita songo iyi ikuti masongo ese atinoimba tinoimbira varombo vamanoona kuti zvakaita Jesu Kristu vachiva kuzoparidza shoko havana kubvira vanoka neimba yemupfumi vabva vakauya kuzopa hope kuvarombo ndo vari kunidha Mwari. Saka isusu ndo vatinoimbira zvekuti anything chinoitika kwavari chinoitika kwatiri. I'm not rich. Titongoro kuti murombo saka zvinoafekta varombo zvinongoita zvinonda afekta. Munhu anenge ane mari yake ari safe because ari mumba make munokiwa pane gadhi pfuti iripo chichimukona imbwa chichi but zvakaita ghetto poita kuti kune vamwe vanhu vari murodhi vari kupema bofu mwakaremara mwakaita sei pakakandwa mategazi aakunomhanya imi mogonotanga chimoto gozi ya energetic saka zvikadidi munomhanya kumastreet kid anotizira kupi zvinoona ishelter yavo inenge yatoitwa saka ini ndo vanhu vandinoimbira kana kuti ndo munhu wandiri saka ini mukadzi wangu amboti achibva kuchiri Sunday but kwete izvezvi zvane nguva kazvinhu zvemategazi akapinda namategazi apa ane nhumbu maizi saka ndofila feeling ndane 5 years ndiri mumarriage andakura namdon taita miscarriage chitase iyi ndo nhumbu yataita overphone achiti sena message ndototadza kufema ndakupinda mategazi ndofanira kutoenda futi crossfire kuti ndimunyore saka unobva kuzona aiwa ini ndiri murombo because mukadzi wangu anotokwirawo kombeni vavo achisangana nethe saka whether ndoda kuzviexcuse kana kuita sei ndiripo saka inini I just feel kuti this song communication with the poor people and our security quite a politician quite a party because the army is not for any party myself it's for us protectors saka mchona hatina pfuti why army ndo ine pfuti ngera chengeta isusu saka if anything chinoitika ku varombo vari disadvantaged vandokuti because mupfumika anenge ari mudheni mari hapana chinoitika kuichisisati handina kudzidza zvekudaro nandori dofo saka I don't know anything about politics economy what I know kuti love shit tichafamba kusvika takumanya unstoppable tot tinomanya